Kurikirana kutsvaga light yakanaka kuti akungoita wini usingazivi malight training zvakadhakadhaka zvisina maana manji. Let's say pane topic yezingi ndinoda kuziva hai kuti zviri compulsory here kuti tinobata maoko nepakaungana vanhu vanhu kana vakugeza maoko unofanira kutoryawo chikafu ichocho zvinhu zvindaona zvichiitika izvo pane vanhu vatanzi compulsory toda kunzwa kuti ishuwa here kana kuti hanzi aurisaida ari kuwariso akatresi zviriso nekusekulabula hawi oil mbona kuti mufanira kuende mumbondiudzawo chikaranga ichi chandanzwa nhasi nekuti chikaranga chakabereka handisingatozivi kuti kune chikaranga chakabereka chedzikirwe chakaitisana vozviringira nguva yako ndirandika kusenda yakundirandika kusenda chigozana kushandisa ringi yotonoti zvinoitei totokuziva kuti zvinoitei kuti hazvinazvi same time yekuda otherwise topic yangu yenhasi ndeyekuda kuziva kuti chokwadi here very simply mean kuti kana ukaenda parufu unofa its compulsory kuti unge uchidya chikafu chepapo kana kuti chikarangawo chemutaundi shanda utongozivawo kaisi makambozvitawo kasamumagosana nazvo ikasvika 10 minutes yangu ndinotoziva koizvozvi mabudidzwa enu koizvozvi yakunzwika here yakunzwika here volume yangu torawo zvevolume yako please ndo topic yanhasi yekuti munaudza tv yake kana uzvira volume yake kuti
zvikomba uzanire ukanzi kuenda kunotata maoko unofana kutya pauyu apo ndoda kutozivawo kana kuti macultures anosiyana nezvataunzwisa ationa kuti vamwe vanouya isusu ona apa karedhiyo kangu kaso karedhiyo kangu ndinako but chifoni manje chineye uyu zii chakaendeka shangu chiposherwa kuri yasvika 10 minutes ndobva ndagadzira ndobva noisa kufacebook timbonzwa kuti vamwe vanoti kuti nenhanyeni handigoni kuti zvishiya sei handitozivo iri kumbobuda ichikuidza ndakumbonozama kuita ndakuta exit ndinoita kufacebook